what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, the program where we profile vana vevu, vana mkoma makomrades, vana mujiba, vana chimbwido, vane basa guru ravakaita munguva yehondo yerusununguko. This is the program for Zimbabweans by Zimbabweans, and it is all about the liberation struggle. Munokona kunge muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana muno munyika mine shungu yekuda kubuda pano pachirongwa. Tibate panhamba dziri kubuda pa screen. Tinosvika ikoko toita hurukuro nemi. Chinangwa chechirongwa chino ndechekuti wese akaenda kuhondo, wese asina kuenda kuhondo asi ane basa raakaita awanewo mukana wekusiya nhoroondo yake inozodzidzisawo mhuri yeZimbabwe kuti aiwa iri ndiro basa randakaita. Pazara nhasi tiri kupi? Tiri kumacheke uko kwatateera rimwe gamba Comrade Rex Sivanda kuti tigare nawo pasi tikurukure tinzwewo nekutevedza matsimba epavakafamba napo kubva kumudzi kuenda kuMozambique uye zvakare nekuzopinda mufront tinzwe mabattles avakaita. Zvino regai titaure negamba rehondo yerusununguko Comrade Rex Sivanda. Tinzwewo kuti vakazvarirwa kupi, vakakurira kupi. Comrade Rex, makadizve? Ndinotenda. Tinotenda. Ndakazvarirwa. Makadi muno macheki? Macheki muri nani? Muri nani? Ungogara ungotenderawo navamwe. Nevamwe handiti? Muchitandara. Takangori tata ndiri kuami zvino panozokuita. Tatisina zvikoro zvakakwana. Ndakaita stand 4. Kasozo takasozo kwenyanga. Ndo makazvarirwa? Ndakazvarirwa kwaMutoko. KwaMutoko. Handi kwaMutoko. KwaMutoko makazvarirwa papi ende kumudzi kwani? Kumudzi. Ndikadzidza Mupingiza up to stand 3 Mupingiza. Up to kumudzi ikoko. Mhuri yenyu Comrade Rex yanga yakaita zvakadii kumhuri mababa venyu mamakazvarwa? No, very poor. And kunyepa. Baba vangu namai vangu vachiti ndibhadhara inoenzi building fund yechikoro zvaitonesa kutotengesa mbudzi. Apa mbudzi yaita $3. Building fund ichiita $5. Saka baba vangu vanga vane mbudzi dzakawanda. Vaitotengesa mbudzi kuti ndiende kuchikoro. It was standard 3. Ndapedza standard 3. Ndatorwa namukoma kuenda kuSalisbury. Ndikambonoita garden boy. Ndikambobva garden boy ndikasevenza pascripto. Pamamuri garden boy maisenzera nzvimbo ipi ndi murungu wacho mchinu kuzoti ainzana? Anga ari Muputukezi ainzi Dejuju Jesus. Okay, Dejuju. Kraimboni. Vanga vatiza hondo kwa kuMozambique. Aisenza ukwa okay. Okay. Ndobva ndazobvapo ini ndikati induda kuenda kuchikoro. Nechikoro ndaigona. Mukoma ndobva ndipaka mari anga ari house boy. Pamurungu wava ainzi Mr. Wilson. Kumasasa. Ndobva naenda kumusha. Ndinakuenda kumusha. Ndobva nanzi nomuzvikanzwa kumapari kudoha majuvenile ndane chitikinyana. Okay. Takatoreswa majuvenile certificate 1966. Indakazvarwa 1954. Okay. Ndobva ndasenza pascript paigadzirwa mapeni mapaka aya. Saka 1973
74 yanga yakutanga hondo kunana Darwin. Murungu akati company yangu is going back to South Africa. But out of 334, ndakachuzwa chete nemurungu yekuti kuenda neyo ku South. Okay. And they will be under my custody. Saka enda untaurira vabereki vako. Mukoma ndobva ndaudza zvanza enda kuna mudhara kumusha. Mudhara kumusha ndanosvika ndamutaurira mudhara akati tine vakaenda kuvenera havana kudzoka. Saka ivenera kai. Ndikati aiwa ndikuenda nekambani zvakanzi no. Saka tatiri tuna mwana wamukoma tari same age. Tichibva kuchechi iri Sunday. Ndandafunga kuti zangu kuti ndiende mudhara ndirambira asi Monday ndikuenda kupi? Ndikuenda ku Salisbury. Sunday tichibva kuchechi ine Bible redu. Ndipo takaungona vakomana vangonyuka kubva musango muzvanzi boys uyai pano. We are very smart. Takapfeka zvakanaka. Yes. Ndobva taenda zvanzi muri kubva kuchechi. Makafunda here tikati tiri ma standard 4 test takade. Zvanzi wafana muno driver ndege mimi ku Tanzania. Immobilization kai hapana zvateiziwa. Saka chimboya kuno mutibatsire kutakura zvinhu zvedu. Ungaramba iri vanhu vane pfuti. Waenzi wana mukoma waitotyisa. Ndobva tanotakura makashawo epfuti taenda nawo. Takazoendeswa ku Mozambique straight. Igore ripi? 1974. 1974. Ndana comrade anawa kana mchiri kura. Ana comrade Mtisi. Comrade Alexander Chaparadza. Comrade Rukanga mwana tsoka ebhunu. Vamwe tundu kwakanga mazangu. Pane nguwa. Ngati asi fine. Tasvika zomboziye tasarenda. Nina ndakapfeka blazer ine 6 button iri brown. Yatorerwa. Ndakapfeka boots stroller tikatorerwa. Tikapuwa zvimwe zvihembe ikoko zvanji wachibva watora zviyazvakaita hapana zvekuita. 74 1975 independence Mozambique. Yes. Taitumwa as refugees kunopuwa chikafu nemaputukezi pepe. Tinotambira chikafu kuenda nacho kukembi ekumudzi. Kembi yacho iri mudzi. Right. Then mwangu ndobvanzi mwangu anga ne body yakati simbi. Ainzano. Sebastian. Sanzi hande ku training. Iwe uri kuenda ku training. Iwe umbosara uchiri mpana iwe. Ndikamuwiri kamukai vakadiki. Ndobva aenda. Ndakazonzi 76 inini 75 hande kupi kutembwe kwainzi kwaZoze. Ndobva ndambosiyiwa paChangara. From Changara ndobva ndandiswa panonzi pabattalion. Umwangu nzatoenda ku Tanzania. Vanokuita ndege vari pachingodzi. Pamhiri peZambezi. Inini bva ndaendeswa kupi? KwaZoze. From Zoze inzara here iwe. Ndobva ndanzi patembwe yavhurwa training yaindependence. Ndapuwa mabhesi naSamura. Kwaiva nezvirwere zvainzi matekenya airuma. Mahurricanes vanhu vaitadza kufamba. Kozoita kwaiva chirwere chekuhukura sembwa. Chaiwanza kubata vanhukadzi. Mahurricanes ekuti ukafamba ka haugoni kufamba speed yekudai semunhu uri normal. Unoti ukati one step wombomira uchimboti teku wojamba imwe speed. Zvaiafekta vanhukadzi kazhinji asi varume chaiafekta but vangu vari vashoma. Nzara hatitauri. Taidya inonzi ndodzi. Manzwa hakuna chikafu. Asi takasurvive taapa training. Ndapedza training. Ndodzi ndo yanga iri chii? Dzakaita sebhinzi. Okay. Dameni kwadzaibva kwadzaingotumirwa vanhu kumarefugee nesu tichingopiwa. Ndobva ndapedza training 76. Ndobva ndaendeswa pakembi inonzi Sabondo. Yanga yatrust kembi yematrained people chete. Vamirira kuenda kuFrandi. Right. Ndobva ndanzi titi course yemedicine. Ndobva ndaita course yemedicine. Ndapedza. Ndobva ndazotorwa ndokuenda kuChimoyo. Nyadzonya yakatakwa 1976 muna August andichazivi date. Tichiudzwa kuseni papareti kuti Nyadzonya yatakwa naNyati atengesa. Kwafa more than 600 vana. It was just as a refugee.
pandakaendeswa kuchimoyo ndobva ndanzi right maita mamedic takaenda tiri 4 makushandisa zita rekuti chikondo ndiro Rexis Banda tasvika paipa ndobva ndanzi chita chi pari renyatwa yanga iri senda yechipatara chechimoyo because kwaya nemabhesi akawanda. Pari renyatwa yanga iri hospital camp Chitepo yanga iri camp yavasikana vari kudzidziswa politics. Chindunduma yanga iri yavana vanhu vadiki chikoro. National stores yaichengetedzwa mbatya nechikafu vachipuwa mbatya vanhu. Zvido zvevanhu yanga iri yemasekuru namadhara vanenge vabva kufurandi vatorwa kufurandi vane masvikiro vanachidya mauyu vanachidya chichi ndokwavaisvikira ikoko. Then yaisvikira vanhu vakuru mashefu yainzi chizi yajatunga kukangamwa mazita. Then kwataitwe machoro ndokwairima mavegetables anosupply chimakembea. Then kuita takavira 1 takavira 2 ndo yanga iri matraining camp. Ini ndakuita medic ndaidzidziswa nani comrade Muchemwa. Comrade ndiani wapenyu ava vanogara mumarondera mudukanga macharifunga zita rawo. Kozoita comrade Shokunzi naComrade Chaburani vanga vari 4. Saka ndiwaitidzidzisa medicine. Wachitizvika tatiri 60 anenge apasa ari kuenda kuFinland kunoita further doctoring medicine. Takapasa tiri 4 takabuda 1 mukadzi 2 inini akaroorwa naComrade Tondera Nyika anga ari secretary wekumanda mumanika akazoita captain muarmy yanchazivi zita rake. Inini Rexis Banda Jackson anobva nekwamutare kumanyika. Kuzoita Jimmy angati mukarati anobvawo nepfungwa kwamutare ikoko 4. Zvikanzi right tomorrow Comrade Tongo ari kuuya aorganize flight yokuti muende kupi kuFinland. Hatina kuzokuenda kubva taatakwa the following day. Taatakwa kudero munoziva pana umwe munhukadzi taiwati madefu vanhukadzi defu asi munational army anga maZWS Zimbabwe Women Service. Ndakabuda naye pahondo iyoyo. Saka zvainzi wakapfeka zvinhu zvered kana white target. Saka ndakamuti akanditi comrade uku kwatinoda buda nako taikuti kuSunrise tichienda kunonzi Chirenje kunotenga fodya kana chikafu. Vamwe wangu wapfurwa musaenda nekuku tikabva tadzoka mukembi ichibhomba pachimoyo apo zita rake andinambobvunza zvinhu ndokuti was the first day kusangana vaigara pachitepo kuchitepo bhesi ravo vaigara kucommissariat bhesi. Tadzoka ndikamuchiona shamari iwe chisara pana vakomana vane anti-air ava vane kudhifenda indege hadzigoni kubhomba pano because vane pfuti yendege. Akaramba chibva taenda tikasvika pane gomba vasikana vaidi waitobvisa zvinhu zvewhite nezvered because target yabva apinda kune vamwe ndikati ai ndaenda chibva ndadarika. Pandakasvika nchinonohwanda inini pamuti wainzi muniki panga pane nyuchi dzaiva pamuti wanga vakadona. Nikaona iye asvikawo ndikati konda kuti sarapo zvikanzi hazviti. Takarumwa nenyuchi asi hapana akaita mazvimbiswa. Ndobva tabva tapinda mukaruko wakainzi Mudzingadzi. Saka umwe wangu anga akurura zvese. Ndobva ndabvisa sheti yangu yebrown long sleeve ndikati chiita sketi. Handi 6 o'clock kudzika chairman kutanga kudedza ndikabuda tikaendeswa kugondora nevamwe tasangana iko kuti chitakura wanga wakuwara futi. Right. Ndobva ndanzi Mudharatongo auya Comrade Tongo zvikanzi right boys dzese kumudzingadzi New Base
taenda kuya ndobva tazoti right hakusina munhu achagara kupi kunoku kwenzi kutamba wakachenjera bhesi iro rinyowani bhesi handi kufurandi 300 Darwin 300 Darwin yanzi nehanda 300 takavira mutoko 300 kugaza isisu ndobva tapinzwa mavolvo ndobva tanzi kugaza ndobva tasvika pabhesi panonzi niki ranga riri bhesi remarefugee kuna kuIndian Ocean chaiko yes ndobva tazonzi nemakamarada ayo wakatabwa akanzoti pane vanhu vari kuenda reinforcement vanouraisa vana ndobva taenda panonzi pabharaji kanokembeswa pabharaji right takagara 4 days ndobva tsaimona takurwai saka rodhi manje kubva pabharaji kusvika Maruvenya njanja hapana train yaifamba njanja dzakadamburwa nendege nevarungu takabva tasvikiswa tadarika panonzi takasvika panonzi pambuzi bhesi pambuzi ndipo patakadzikisirwa hanzi muchafamba netsoka kuenda pamapai it's about 10 to 20 kilometers takazobva ipapo netsoka tikasvika pamapai provincial commander anga ari Fred Matanga Fred Matanga achiti adedzwa kuno Korea ari kuenda kunoita military attache kuRomania saka kukasara Rex Tichafa ndianga provincial commander tikapuwa ammunition kutakura ndikakutaura kuti ndakasuka mavanga ava ndanichiri mudiki ava kuchekwa nekutakura makasha enyere nemaniki kwakuri kuchekwa netambo dzekusunga zvinhu kuchitakura asi ungoti ndachiri mudiki unokukura nyama ndiri kukura ukazviri kudzikira right 3 days kuti tisvike Maruvenya yanga yakunzi chikwarakwara A chikwarakwara B ndiyo imapai ipapo yaingova chikwarakwara tichisvika kuya uku takagara 3 days ndobva watanga kurovana makamarada neregimu kuno kuSmith ndobva ranzi vakomana chiendai kupi chipindai kufurandi takura izvombo zvenyu tatakura makashetu tapinda mubhodha mainetsa kucrossa because maiva nemaminefield maantipersonal neaita inzi mabhakuni aya bhakuni raisungirirwa uko pamuti panga pane katwaini katambo akarimwe kasungirirwa uko haukaoni kari blue like sun saka waiti ukakagunza ikako ukangokagunza chete uku nekuku zvinoputika zvobva zvadai saka kana muri 4-5 munorohwa mese ipapo ukada kuti udai pasi apa futi pakachererwa maantipersonal ndaidambura vanhu makumbo iwawo antipersonal inongodambura iwe uchiti gumbo dambu kuti vazokubata but takakrosa zvakanaka nemainstruct nevanhu vanga vari kufurandi kuti tarisai ukatarisa uchiona bhakuni kutarisai kalaini aka motopinda taamufurandi ndakatanga kuopareta muri magezani tadarika Mwanezi ainzi Mwanezi Mwanezi river ndapinda magezani tatiri kuti tachiment yainzi kuDhafi kwete kuZairi kumakomo ekunzi Chiromwe ndakazokuwara zvangu tabhombwa ndika roko wakamenyuka wakachikoka in fact right ndobva ndaendeswa kuDhafi platoon commander wangu ainzi kufa asi akazopfurwa ndikasara naViva akazopfurwa futi tikazoita Tsaona Tsaona ndianga attachment commander imo ndakagara tarisingadyi sadza magezani kwakusina sadza waiti ukasvika vainzi vachitaura chichangana chavo kunzi kuhava bhuswa inyoroti tsena vanenge vachitaura kuti no sadza inyama chete izi right takagara muya 77 akapera tava mu78 ndobva ndanzi kupi kumberengwa takaenda honde takaita magezana haina kunaka tairwa 2-3 battles a day handisi kunyepera
uyu chairman weprovince anonzi Matengo ari mumarondera zita rake anzi Kisoro Taiva Tesi ndoika tikasangana nasi ndinofara Tesi takagwa ndo yakaipa Tesi ana mukoma Rex Nongo veitwa akauya vachida kukurosa vaichinja zita kuti ndinonzi mukoma Bere noti mukati Rex Nongo arungu akanzwa kuti Rex Nongo ari muno inotengeswa hondo yacho haiperi pane paakambopfurirwa assistant wake ane bhegi rikasara akanditaura tichibva pabhetro kwanzi kwakupopiwa akanditi Rex tainetsana pazita iro ndakati uchinje zita ndikati ndikachinja zita muno munhu wakuziva kuti Rex ndoti anozvanzi it's okay ini handi operate ndiri munhu ungodarika saka tiri kuda escort yekuti tiri kuenda kumberengwa ndikati no problem tiri kubva kubhetro zvikanzi zvino bhegi assistant wangu apfurwa bhegi ratorwa ndikati ndipe section ine bazuka apa vanga vati 300 escort ya chef ndikapuwa section tikanorova nonganga watora bhegi wangu kanorisimudza bhegi ndikauya nalo ndikati chef bhegi renyu kamunhu aka kune nhata dzainzi zvibataya kuti kana chikaruma chinobva chaita mazai ipapo chobva chazvimba matrauzi ava taitopeta kusvika apa ndiyo kumanaka safadheri kuti ni Gaza mazezani ndobva tavaperekedza kuma4 tasvika masuku tavasiya masuku vakomana torai mashefa muvaendesewo mberi munovasiyira vamwe right tagara kudero tatine platoon yanga iri kumapurazi yairwisa varongo mumapurazi chete yaikomandwa ningenda kukangamwa asi zita rekuamanga akunzi Jakarasi rekumusha right vakatengeswa vanga vari 9 vakapfurwa 7 ukasara 2 ndo vakauya chipota kuti vamwe wedu wapera tatengeswa tikaenza 3 sections to revenge takaenda tikasvika kuma6 pavakatapa ipapo murunganga varungwa vazhinji mumapurazi vanga vakurara kubhubhi hotel vaibva mudzimba mapurazi chikakuatakwa kwaiva nekembi yenzi section 4 kumapurazi yanga ine masoja ndiye yayataka imomo nendege dzemaherokopta iya nadzo ipapo ndobva rasvika ndobva taona foromani wacho tikati kuzvika kuti ndizvozvo house boy negarden boy ndiwo vatengeswa nditone maovhaovha mumaboys kayakwa tikati haisi no problem tikati tiri kuda chikafu urai bhuramaniri toda kuti chikada kumurwadzisa murungu wacho zvisho bhuramani rakaurava tikadya. That was 23 August 1978. 23 December 1978. Garden boy na house bands were ku section 4. Ku camp were kunga kubawa. Were kunga tikataisi nurara pano. The makuseni acho ndokubva wauya. Ndokubva tabata house boy wacho kamutara kacho aibva kumaranda. Tikaenda naye tikaunganidza vabereki vacho. Kandi ndiye kauzvanzi mukamusiya munhu iyeye pano tiri kupera. Ndiye ane ovhaovha. Tikatipa ovhaovha. Inini na comrade Manyuchi akanditi iwe section commander wangu enda unochengeta munhu. Ndikati no, muisei pamberi pevanhu atsanangure zvaakaita nezvaanoita. Ini anosoda kuchengeta munhu nokuti akazenga kunitisa ndogona kupfura munhu. Handidi kuzoita ngozi dzisina nebasa rose. Alright, vabva muendesa pamberi pevanhu. Ndiye ere mudana kutengesa zvikanzi ane ovhaovha mukamusiya munhu iyeye. Saka yakatoona kuti zvinhu zvashata pano. Akajamba vanhu kutisa asi akazorogwa 3 nyere naye Makanganyuchi wacho. Komanda watatine. Ndobva angofa zvikanzi chiendai kudzimba. Iyeyo asi muregeri achava varungwa mutoro vanomuchengeta. Ndobva tadisipesa tibva tachinja bhesi. Kuseni kwacho ini ndobva nanzi chienda garden boy chakunzi yawe enda unomutora uye naye.
ndonasvika ku vamwe ndakaenda nawo section yangu ndikati mimi chimirai muri mufenzi ndakujamba. That was 24 December. Tikasvika ndikafura noka buda abva buda ndikati handi svanzi nhasi 24 tine chikoko yani chatabika imwe ndikati ani midoro handi jamba fence asi varungu vaitona ipapo masoja saka vanga vasingadi kuti vatargetiriwa shoma waida kuona paatiri kuenda tatatumaona mujibha kuchimbonoita ipatromoni kuti avakwe tajamba naye kubheswa kumana wayo wana akauya asangane masoja atorogwa akutobuda ropa nzi masoja mutuma komo tikananga tichinje ibhesi ndobva tabva hapo ndobva taenda kune imwe famu yekwa William takanogara svedi ikoko saka kumanheru tikatoda kuona iye William wacho William vanhu vake vashandi vake waidyira kuyadhi nzi mukadyira kukomboni munobikira magandanga saka foreman wachanga achifigira ngombe ndiyakatiti aiwa handii ndikuratidze mamiro avakaita vanhu ava ndobva atiratidza isitadiploy tatiti 30 tabva tadiploy aiva nemasoja about kuma 14 15 20 ikoko mudharawe yakafamba nei ava tadiploya vese rumaposition svikanzi muri kuona zvimaposi iriumu izvi makaiswa something imomo kuti anolight akaita oni kumba kumagetsi munoputika ngati okay kwanga hwanga usiku kuma 6:30 tikatoona vanhu vachibva kunodya chikafuko kuyadhi kwacho wobva vari kuuya vakangoona kuti nhasi pano pakashata vakomana vane pfuti avo tikati darikai ini ndichibva tatoenda tiri tu umwe wangu ainzi William ndiyanga ari kumucheto kwangu ndiri murodhi chaimo murodhi uko kune vamwe tatodhipura takomberedza purazi racho imba yacho saka imbwa dzakatanga kukura dzevarungu dzichiuya saka mukadzi wacho naye akabuda achibvunza is there anybody waifungidzira kuti kuda pane wabva kunodya pane ari kudzoka ndobva adedza masoja acho ndobva amti go and check what is taking place imbwa dziri kukura kudai muri kunzwa zvii handiri kuzvinzwa ndatotora position yangu umwe wangu atora position saka akaya musoja anga nepfuti yanato iyaya yemakumbo iya kwacha kune munhu here munoziva munhu ari kubva kumagetsi neari murima anoona mumwe ndo ari kumurima nembwa yari kuya murungu akamira padho pakitchen ndikaona kuti akapinda murima achandiona asvika sezvakaita panext door apa ndakabva ndangotanga kufaya iyi kwaari nemurungu wacho mukadzi wacho nembwa vamwe wangu vese vanga vari kugopfuti dzatotanga pakarohwa imba ikarohwa ne M90 ballistic yaya ikaita green kutsva tikarowa tikabva ipapo tikanodamaja kudanga rembudzi kwese uku nekumombe tikasiya tikati handei inini manje pakaiginaitwa this thing handina kuziva kuti chakaputika handambochinzwa futi because neniwezi mabhombu nechichi ndakarohwa 3 fragments dzakapinda apa handambozvinzwa umwe wangu akadamburwa nzeve Adamu wandaitaura akadamburwa nzeve iye akazozona papa ropa rikuyerera ngati aiwa ndobva tasangana nevamwe wedu wana dzino vati takuenda that was 25 December manje kwanga kuchipisa tumaisurprise kuti mvura yakazonaya 3 days kubva kuma 12 masikati mvura yakanaya kusvika 3 days waya wanga vashandi vaikupurazi vaya takatosuka vapfeka makatundu ava kuti hatichagari pano because patoshata tinopinda problem takuenda kuBite Bridge kudzimba dzedu tikatobuda nawo tikaenda takafamba distance yekubva pano neni kusvika kutara uko nganzwa gumbo rangu iri raoma ndikati kuna dzino ndichagona kufamba indava wavheneki ndikatocho wakaona trouser rangu rese razara ropa akuwara munhu ndakazotakurwa pastretcher ende tasingafambi nemastretcher moziva mastretcher ataita notema matanda 2 akareba pano nekukuru handiti totora sheti yenyu tinopinza nekuno kumaoko
totora yangu topinza one kuno kumaoko kumatanda iwawo zvokuti ndiye inenge yasitichi kwaugadzikwa kuradzikwa pamusoro kwakuti 1 kumberi 2 kumberi 2 kumashure kwakutotakurwa ndomasitichi ataishandisa ndobva taenda takasvika MO medical officer anga aripo indaiwa medical officer but anga aripo Tiger ndokubva akabvisa 2 mafragments anga asina unyanya kupinda maningi 1 mombe racho nanhasi ririmo munyama mangu nokuti dzimwe nguva ndotadza kufamba kana kuchitonona kana rakurwadza handigoni kufamba right ndobva ndazoita right ndopandakazotorwa kunzi handii kumberengwa nashefu wangu Willy Deveteve akamboita MP Josephat Shumba kumberengwa East ndobva taenda tasvika kumberengwa tasvika Mamaranda tapinda Manishuru tapinda Mberengwa inini manje ndasingavirana nemunhu anofarira kumadoro nemunhu anofarira vasikana ndozvandakakonana sekitiri rokomanda wangu ainzi Stopa Chiridza akazenga akomando kundanzonzi akazoita extend nemahelicopter kuGaribauku akashaya ndobva andidzinga zvakanzi bva kuno enda kumasaso kunogara ikokoko ndobva ndaenda nesection yangu takaenda paRebix paichengetwa ng'ombe dzeCAC takaita chitema ipapo because mombe dzadziri more than 500 takauraya ng'ombe pfuura ng'ombe why taidero politics dzataipiwa navakuru to decrease NMC economy imaona tikauraya ng'ombe idzoka and inini ndasingachikunzi kuna varunguku ndobva ndazi tumirwa section ngakauye kuno kamunhu kayaka ndobva ndadetswa ndobva ndauya kuna mashefu sikanzi pauya shefu Mnyowani Comrade Marufu aidzidzisa engineering zvinodhuka saka mangwana toda kumitrodusa kuma comrades ese saka iwewe ndio uri kuenda naye pamudaona bhesi remumberengwa iro pamudaona ndobva taenda apa tatatumana mujibha kunomba ng'ombe kumaprasi kunotora wachiuya akauraya ng'ombe tikadya tikararapo kuseni ndikati wana mujibha wese naona chimbuni endai kudzimba dzenyu hatisi kuda vanhu vakawanda pakasara madhara 2 akaramba kubva ipapo wechingodya nyama yanga yakazara mabhutu ndandina comrade natsiganifayaba ndikati shamari inini my feelings are not alright ndiri kunzwa feeling yekuti panapa tingangotengeswa bisiri handina kumira mushe ngatichinje bhesi tichiti Panyowani ngataurei shefu Marufu tichinje shefu waitaurira vanga vachangobva kufurandika zvikanzi muda kuti ende kupi hapana kwatinoenda ngatigare panapa ndikati kuna assistant wavo ndikati shamari right hatisi kuzopana ngatingochinjai maposition madhara aya ndikati chidzikai kuenda kuruzevha vasikana vese vanga vasara vatinenge tinotuma chiendai vasara vasikana 2 nemukomana mujibha 1 ndiva ndandine vasikana 2 vanga vana 5 yes ndianga nevasikana 2 kuti kana tikada kuvatuma kuti mvura ndovanoenda tachinja takangochinja maposition kuenda sezvakaita uko hazvina mbotitorera 10 minutes ndege dzapinda ndakutora maposition aya shefu wedu Marufu ndopaakapfurirwa ipapo akafa vakatomudisplaya muruzevha tauraya gandanga renyu iri pistol yake shefu sitakabuda ende takabuda ma99 because vakatitengesa anonzi OP observation point wayo wanga wakutozwa kuti vari papa ndowanga wachitopinda wachitopfuti taitoona kuti dai tutomzenga mumwe wangu faitora akabuda nevasikana 2 ndakabuda nemujibha wangu 1 kusvika ma6 o'clock tikazosangana tabuda taenda jibha nanzi filabus takaenda ikoko taida kuenda kunonzi kumatopos kuGwanda tatavhura new zone naye comrade wandotai Stopa Chiridza tobva tanokepcha murungu ainzi Williams makamukepcha kupi Upangani mine
kuflabusi makapasvika sei ipapo? panga paichengetwa nemagadhi nechichi takarova asi takanomukepichira kumba kwake. Baba wake ndianga ari muridzi wemaini pangani, iye waigara kumba kwake tikanokepicha. Ngati asi hatina kumuuraya, tikapa section kuti enda naye kuMozambique accommodate. Ainzani mulungu? Yainzi Ken Williams. Ken Williams. Wakaenda naye zeshuwa, but kuenda naye kwavakaita ini ndakazoita withdraw, chinomutora futi kuenda naye tichida kuona kuti haazotisa. Tikasvika tikanetsana nemakamara tunzi matunzira Smith kuno sei, ngati aiwa mutemo wedu hanzi chawakepicha enda unosarenda. Kamusarenda pamapai akazoenda nevamwe kuMaputo kuBeira tikadzoka. Tikaenda kunonzi kumatoposi kwataida kuenda hatina kuzosvika, takazoatakwa panonzi paNdwangu base, asi hapana akakuwara. Takadhifitawo ndozi ini ndakanyumwa ndinda ndi section kumana ndina machef 2 stopa chiridza naBernard ngatachimenti kumanda mamaranda ndaiva nemota 60 nabongososo ndaiva nebazuka RPG 7. Atakarova vanhu ipapo. Chef wakapedza magazini wakatiza ndikati chef dzokerai paposition. Vakadzoka stopa achiridza paposition kusvika battle taridza tawithdraw mune zvakanaka tikaenda. Then ndopatakadzokerera hatina kuzoenda mberi. Ndobva ndadzoka tasvika magezani futi nachef wangu Willie Devetwe. That was 79 manje. Hanzi warikuenda kuLancaster machef wana President Mugabe warikuenda kumatalks. Saka isisu we must attack every camp yemuwengi kuti ikoko waone kuti zveshuwa hatina kudhifitwa. Saka kune reinforcement yevanhukadzi yekutakura zvombo chanoigamuchira iwewo andi. Ini ndakatomboenga kuti why pese ndinotakurwa zvombo munongondiisa pafront, asi kuti urambe order zvasingaiti. Takaenda tikasvika pamapai, ndopanga pana comrade Dominic Chinenge, vice president Willie Devetwe, na secretary wavo Shaw, nemaassistant avo wana Hendrik nani futi mukanga mwamwe wacho wanga vari 4. Tikasvika paya zvikanzi right pane rumor yekuti varungu vari kuda kuataka panapa. Komanda wemakamarada brigadier 4 ari kuenda kunotora reinforcement kuBeira. Saka machef ndokwavari kuenda. Chef wangu ini Willie Devetwe vakapinda muescortiyo, anga ari provincial security. Comrade Dominic Chinenge wachiwenga nasekretari takasara wakasara. Inini kuma5 kusendamuka ndikati ini machef makarara kandegaga kandifunguti kari nomarwaka. Sho akati mpana wari right because munhu ari kubva kufront anoziva masituation. Izvo kandege kaya kakabereka dzimwe ndege. Hapana kumboita 5 minutes ndege dzabva dzatongwarira. Makamarada aladharawo harina kuona ndege. Ndege dzakatanga kubomba every camp bombardment chete yautsi wega wega. Katanga kutiza chef andi ndege ondaitangai kwaoneka basic inzi nzo basic isvikira marefugee vasina kutenwa uko. Ndikati ndo waida kuatakwa asi havana kuzoatakwa because waida kutanga kuataka hondo mini pfuti dzemakamarada. Right, takabuda first day usiku dzaiuya, second day dzakauya futi dzichibomba. Saka pana assistant wemakamarada angasiwa na chef wako aenda kutora reinforcement kuBeira. Vanga vane nzara akauya ndikati chikafu ichi tibude tiri 2 angani RPG 2 bazuka. Ndobva tabuda bva taenda. Machef vanga vagara kune miti inonzi Misimbiti hauchikwareba iwo vanotora makavha ikoko isitabuda pane road inoenda kunzobhesi kuye kumarefugee. Pakauya helicopter anga ine 33 varungu
ngalishamarika apa pana yokuita apa saka toita sei sikanzi hatiimenye shamari ngatipepazuka kana usingatigoni but 18 idza ikatsva takazoziva kuti uri 32 takangona zvitunha wakatsva uzo vanga vane mamaini waida kuisa mamaini munde marodzi imo tiri forcement isauya yatsva ndege the following day ndipo patakazoenda tatina Flint angari social inonzi chii inotora makamera wati taida kuenda naye kufurandi kuti anoona kuti chi kufurandi tiri kurwa sei taiva nemalibaratary zones tairima isisu chibage vamwe vachisakura vamwe vari mumakomo malibaratary zones kwagezani taida kuenda naye kuti anotora mapikicha abude munonzi Zimbabwe News mapepa edu sisi war veterans liberation war saka hatina zokwanisa kuenda naye niyehondo yakaitika ipapa the following day ndobva taenda naye kuti unotora ndege uone kuti tapisa ndege takaenda ava tikaona vari katakata vakatsva ndopa ndakatotsika umwe bhurugu iri ipapa amatora picha ndopa ndakatotora pikicha ikazobuda paZimbabwe News ndiyo iri national archives papa tuchimurenga history ipapo ndopa iri pikicha ndakaiona pikicha indakuita course administration pa KG6 tongogara paraxi ndopa takanzi tonokuratidzai inonzi filing system yemanagement tikanoratidza kuti kana munhu achembera 90s mafairo ake kana zvitupa zvinouya kunoku iyi history yechimurenga ndipo pandakazoona tikati boys ndini kauri nozoneshiwa ndika ndini Rex uyu vanhu vakanditarisa zvichivaka kuti ikiseki saka ndo pane nyaya yangu inini kutaura chokwadi sataenda kunyaya yenyu toda kuti tipedze nayo pamakarova varungu 33 apa mina naComrade Dominic yakazopera sei honde iyoyo kupera kwayakazoita nokuti ava vakuru vangari kulangesta ausika right ivo varungu ivo vakatozoita kuzofutsirwa negreda vanaComrade Dominic vakati takupinda navo kufurandi ndikavaperekedza futi nesection yangu kusvika machivi kuna Runde uko ubere chena tikavasiya ndikati muchitorana navakomana pano sita kudzoka kwedu chibva tadzoka kwedu uku kune langestaka uko naComrade Dwiri tabva magezani kwakunzi kumasambly point hondo yamira takapinda inonzi Chitaudze tanga inonzi Chibii pakati pe road inobva Rutenga neinoenda Gwanda tapinda muya tadarika taenda Chitaudze tasvika machitaudze tikuita setakuda kuenda Botswana uku tatena tiri muchitaudze takasvika tadarika muZingwani river apa maassembly point anga atonzi atopichwa matende kuti vakomana vanga varamba kuenda maassembly point wachida kutoataka maBritish maBimati kuti vari kuda kutitengesa kunyepa isisu tabva tatora wani mumwe mudhara tikati pane marepresentative edu wani weZipura wani weZanna saka makembe anga akuti Zipura uku Zanna uku apa iroad apa inoenda paMuzingwani mission takaenda akasvika na 10 o'clock tatora mudhara kuti chienda untaura representative wedu anonzi States nokubva aenda mudhara uye asvika amutaurira pane makomrades akuda kuona yuku abva auya tasangana naye tikati aiwa tikapinda usiku wakadai nemaBritish tinokonana abva auya abva aenda kuti rega ndiwana kutaurira abva ataurira mukuru wacho maBritish major wacho ndino kune about 6 comrades dzapinda tikuda kutaura newe pane chief wacho mukuru wemuno muprovince nda welcome ndobva tapinda vabva aenda vataurira ndino toda kuona kuti makomrades waya siri kuda kupinda maassembly point so I've come kuti ndikolege kutaurira makomrades apinde maassembly point Chitaudze chachimongo ndachitaudza hanzi Chimurenga toda kuona Chimurenga usiku tichibuda tichinomona Chimurenga tell boys
ngapinda mu assembly point mangwana toda kunzwa kuma napinda mu assembly point order iri kubva kuna mudhara tongo achinzi akafa musi wa 2 November mvura yaitopfunha. I still remember tiri pamwe pakaisland kakomoso anga ane ukamana shefu wangu andinaye uri David kanzi kunza taifamba netuma-radio twedu tunonzi mashiriko twedu ndichinzwa news uri kunzwa Rex Comrade Tongo anzi vaita extend kuMozambique vari kuuya kuno makomrade andi muassembly point anzi extend mota yavo yarowana nenyati ndo tingagudi tiri kuri fine vakomana vaita vataurira mangwana acho kuma10 boys dzanga dzapinda muassembly point dzakuma 700 because vanga vakaungana mudzimwe nzvimbo vaida kuataka mabritish apa saka takazovavharidza no musadero pinda muassembly point kusvika waya taakuma 2000 something pinda muassembly point asi ichi detachment taisiya platoon taifunga kuti maybe tactic tikaenda tese tinobatirwa nzvimbo dzedu dzatakabata saka maplatoon ataisiya kuti mukaona mapinda asi matsakutsaku manje vaipfeka zvebrown wire ndiwanga wekwamusoro ndiwanga wakantwa imomo kuti vabate nzvimbo idzo. Saka those were not trained tasinga nabasa navo ba kuzosvika tapinda muassembly point tabva muassembly point pakazoitwa maelection wabanana wa president prime minister president maelection avangomona vamugabe vangomusimbo yavo vakabereka musoja akabereka mwana wamugabe Jongwe ndokubva wazowina maelection indobva ndazotransfer kuenda kupi number 1 Grey Street paigara Comrade Ngala ndobva ndagara ipapo ndobva ndanzoendai kumba yaMutaraniki vice president Muzenda kuNorth End kuHarare ndobva taenda ipapo ndobva tazogara ndopa ndakazotorerwa kuenda kunoita National Army pakazosara pana Comrade Tondera Nyika ana Comrade vice president kuti waite course first brigadier ndopa vanga vari ipapo nana Tondera vachita macourses avo army simbra tolo ku 1 brigade nganoita course military police military police tapedza tikanovhura 4 brigade inonzi 4 provost company yema military police vamwe wedu vakaendeswa kwaMutare kunoita 3 provost vamwe vakasara imomo right tasopedza taita military police takutosevenza inini ndakazoita rebadge kuenda kusignals nenyaya yekuti ndakazosunga shefu wesignals mtu unozwa kuti mutemo hautendezi kupinda mubhawa uri muuniform. Saka shefu wakapinda mubhawa ari muuniform ndikabva ndakasunga ndikanyora dhokiti rangu vakaenda kumaorders vakati kamufana kaka ndisunge kuti ndiende kumaorders kunotongwa inini because vakabhadhariswa mafriend awo ikoko vakaita course yesignals inonzi B2 ndifana zita rangu rabuda ndikanzi chienda unoita course izvo itrip yekundiri kuruta kuti ndiende ikoko ndikaita course yefuti ndikapasa ndobva ndadzokera kupro kwangu military police ndobva vakazoya signal yekunzi temporary attached 4 signal squadron ndikanzi namwe asi vakatotinya mabhatani kuti uende kusignals ndikati hapana chandiri kuziva ndobva ndatoenda ikoko zveshuwa ndobva ndasangana na shefu wayo kunzi waifunga kuti vakangwara mufana unosunga inini iwewe W1 regimental sergeant major wairasa saka wakutosenzera kusignal uchisiri kumilitary police signal yakarebadge from military police to signals ndikabva ndaendeswa kucourse kuQueen's Park Bulawayo kunoita inonzi O3 yaitwa nevarungu chete kanguva yacho ndikanoita O3 Queen's Park 3 months ndikapasa ndikapedza ndikapfeka badge resignals rine kamunhu kanomanyaka neseta inovataiti seta sitoka right ndadzoka 4 pro abva nadzi
right munotraina 6 brigade 1986 ndaendeswa futi kutraining tina murungu uyu Daiki vanga vari 2 Fuyani naDaiki amene uskandara yakazoitwa naFuyani ngabvatiza kuenda kuBotswana tikasara nemurungu Daiki tapedza apo 6 brigade yapedza kanzi cooperation Mozambique Matsanga takaita 9 months ndiri kuMozambique 6-3 iri kuDarwin 6-1 iri kunana Changarako 6-2 mene kunana Tete kuSatsuko 9 months tikazoita withdraw after 9 months tikadzoka tichidzoka 6 yakubhanwa yakabhanwa yakangoiswa vamwe ku5 vamwe ku2 vamwe ku4 vamwe kupi kumeki ini ndakazoendeswa kumeki ndikaenda kumeki ndikanosenzera mumeki ndakaritaya ndiri kumeki from meki ndikanzi DRC yabvondoka uko 1999 November somewhere ndikanzi kuDRC ndakaita 3 years ndi kuDRC ndakazoitidwa 2002 ndopadakazvitidzura kuya kupi kunoku ndikati ini handichada hangu basa ndakurawo plus ndasave ndakuritaya ndikaritaya 2004 ndopedza basa kwandakaita handiti right pane mamati ruoko rwakatyoka but zvakafamba sei takabhomboka usiku tiri muchilomwe saka unoziva kuti uri mumatombo makomo emabhombwa hauzivi kuti unotsika papi South Africa ndo yakatibhomba because South Africa yaidedzera kuti 21 kilometers from Limpopo handisikuda kunzwa gunshot saka yaitodisturba isisu kuti tibve near neLimpopo isitati nenharo taitora dzimwe nguva kana yaita saizvozvo tikati hazviite isisu 21 kilometers tiri muZimbabwe medu nyika yatiri kurwira hatisi muSouth Africa taitora kweresi inonzi 75 mm Mozambique wanaidedzera kuti kanyawo ine bhara mupongoro chaivo kubva pano kusvika kubhara tichirova kumhiri kukembi yavo tova mukembi macho ikoko mhiri kwaLimpopo pano kudarika tarayo nana Tembi Magetsi nya toisa 3-4 masheros ikoko tonoviga futi yedu yanga isiri yokufamba naika because ine mavhiri ndeekudhonza tonoiviga tonyara mangwana acho mamira achizvaanoita makomo imo mukubhomba kitikiti wachibhomba haisitei tisiri makomo imo kana kwaedza tinge tiri kuflat ground uko takawanda saka ndiyo nyaya inetsa neSouth Africa kuyanga isingadi kunzwa futi mubhodha mai neLimpopo indakazokora ndikasvikoka ruko hamusi kuona kuti hausi normal chendaa ndiri mudiki ndakaita inonzi green stick fracture ye wakangobhenda kudai ndikazosungwa bhaniji kudai kuti uite straight saka ndiyo nyaya tainetsana neSouth Africa pane pokuti yaitirika ita reinforcement South Africa yaigona kupinda iri 1000 medu muya taizodedzera zita rokuti Mundoza hamuchagariki ndopataita 2-3 battles nawo because taona kuti tikasaderoka hatigari saka beta taiti tikaroona nawo pano toita retreat tonoloda tinodzoka nedifferent direction ivo vanenge vachifunga toenda vakadai vari kutsvaga isi tiri kuvatevera torovana navo futi vakazoita ndofunga 1 week chaiyo vanga withdraw zvaisvika chinyora maplakadzi kunzi muchaurayirwa kusuta mbanje kudarika bhodha zvisina mutemo asi vakazopedzisira vakunyora kuti Smith ipo vanhu nyika yavo hauwagoni avo vari dangerous vanhu hauwagoni tavabamura hafu vachienda vamwe vakafa vangani ameni vakawithdraw kuenda kumakipi kunana Pashela kunana Kumbedzi kunana kupi tikati endai tichakudi tichitovatevera kumakipi kwacho futi tichinorwisana navo ndege dzichisimuka pamabhalauta paya ikati flash chitaiva nemapistol emaflashiwo futi ikaisa light flash kuti ione movement isi tofaya ridu regreen rinodzima iro kuti hachaoni pasi
aonde hai andidi kunyepa inini ndo mazuva ndakaita ivava handiti kusvika ndasvika kunational army. Pamabhattles amataura kubva muchitanga kupinda battle yamunoti apa ndo pangadai pakaperera upenyu hwangu ndeipi? One battle 77 pakupopiwa. 2 handi pakaita sei papa battle iyo ende makaseva sei? Ndanchiri kupinda ndiri junior. Indesensa futi inokanda maroketsi emalanza Yugomed ndiyo ndaisenzesa. Ndakabuda petrol ndati mujunior ndichangopinda. 2 unonzi pachinjobwani. Petrol ndakaita pachinjobwani retreat ndege dzauya ka ndandine futi andine mapfuti dzemazodzeva isabainet see saka paretreat ndakanodonda bainet ndobva ranomira baya pasi rabaya pasi kudai ndichidzura futi ndege dziri mahelicopter achirova ndadzura paya paya mabhesi achiri munyowani mabhesi idzi aitofanira kusangana yataiti RVP inonzi revolvement point yatinosangana handichazivi kuti ndekupi. Ndakaita 2 days ndiri ndega. Wakomana waenda mberi kunonzi kumasuku iri forcement yandakapinda nayo. One akandiziva indiri kutsvaga kubhesi ndobva ndiziva manje 1 year ndobva ndi Rex uri kubva kupuri 1 ndobva ndapinda mukava position ikanzi simuka uya kuno ndini ningi ende iye yakazotodamburwa kumbo iri nemaminefield asi mupenyu takatozosangana mugwero anogara kuchivu amazitanti yangu washamari ndobva ndaenda zvikanzi ko ndikati nezutsera zuru ndakarasana nevangu petrol atakaita kwachinjobwani uko ndikati handisi kuziva mabhisi achiri munyowanika zvikanzi handi ndajoiniswa nevamwe paya paya ndobva taenda kubhesi tasvika mubhesi apa komanda wedu detachment ainzi Judas Moko akazotopanduka futi abatwa nevarungu apfurwa mubhesi kunana Chilomwe kwandiri kutaura ikoko. Ndasvika kuya zvikanzi saka dai vakabatwa nevarungu vaitengesa mubhesi ndikati ndandatorasika zvikanzi mutemo wedu unouziva comrade ndaunomuranga good 15 shamhu dzakakwana next time azive kuti kubhesi pamarohwa seguranzi ainzi tambai neni ndakarohwa hazvirambiki uchipedza slogan yako odzoka kune vamwe tadzoka kune vamwe it's right next time usarasika futi kubva izvozvo bhetoro iroro i2 rechi3 nderiya ndikutaura kuti ndakazopindwa nemafragments ndandisingazivi. Rechi4 ndirandikutaura pamuda vanhu pakafa shefu wedu Marufu. Rechi5 ndiri pandu wangu base taita tukasvika base tinoita inonzi 360 base patrol kuti hakuna tsoka jombo here dzambofamba kuno. Saka patakapatrora ipapa handina kuziva kuti kakomoka tiri kutenderera ka mune masoja evarungu arimo. Saka ivo tatiri 2 saka havana kuda kutipfuura tiri 2 asi chakaitika chokuti toda kuona pabase pauri kuenda pane vamwe apa shefu wedu ari full blast music yechimurenga ndiona. Asi ini chandakanyumwa nacho ndechekuti muzasi makakomo ikaka makudo anga akazara. Hapana gudo rakamboti baba wangu aitaura ndiri kumusha kunzi ukafamba rwendo uchiona makudo asingachema rwendo rwakausiraiti makudo unoziva kuti gudo raiwe zvakaita pamukota paya muta kuti vhundutsira mukuzunza masanzuso ndabva ndati kune mumwe wangu shamarika nzvimbo ina haisiraiti ngatipinde kune vangu first kubhesi. Tapinda kubhesi nchibva ndaudza ndikati chona vafana tafamba usiku hwese vaka vakaneta vamwe vakatotsamira mabhegi vakatokotsira
ndaingosvika ndichingorova mbama indo ndikati varungu masoja take position take position take position. Iwo chef wangu akadhakwa nekachasu akatorara zvari kudzidza music ndikangosvika kuvhara ndikati varungu murikudza muri target kana music torai maposition zvishuwa uye wanda ndinewe patakapindana ndikavana mutora position pano utarisa kwatabva nawo ndichigadzira maposition ini ndichidzoka kuna uya ndikanzwa mufana umwe wandakarova mbama anga akakutira chinhu chikanzi madhongere ava ari kufamba apa because uniform yerudisha plus kune mipani ngamuno kuti madhonge usikuona kuti masoja here ini chinotora position ndiyakazotanga kuridza pfuti akanzwa pfuti dzadavira uko isi kuno uku dzadavira uko tikarowana nawo 30 minutes kusvika isi nyere dzakupera tikati handei taiti kana varungu vasanzwa kuti retreat taidedzera nevedrechi kamarada kuti rikuwa rikuwa vanhu tiri pabhetro kuti rikuwa ka wasanzwa kuti parikuwa vanenge vachikuti kudii because mukati retreat vanenge vaunzwa kuti vakutisa saka rikuwa iportuguese language taiti rikuwa totoretreata tese why isusu taita hunde kuti hatifaniri kuti tikarova bhetro toita assault taive vashoma alright section ine vanhu 7 kana 9 mukarohwa most section yatoperaka saka retreat toreserva strength yedu that's right saka tikarohwa iri section retreat tikarohwa iri section retreat munokuwadzirwa 1 asi mukuwadzirwa 1 kana afa kana asina kufa tinotakura tinomudhonza tobuda naye tinochengeta tega nogonosvika tinoisa mubako tovhara tofuzira zvisapera totoziva kuti hapana zvatingaita umwe wedu atisiya kana akuwara tinomutakura pastrechi yandambotaura iya kumozambique achinotiritwa akatitwa akararama kana chikaita chinema it's okay umwe wedu avakawanda vatakadero vamwe nanhasi taitosangana navo vakakuwara vachirwa penyu ndingati kutaura kwandaita ndofunga mabhetros andakuudzai ndiwo mabhetros andakapinda anondichisa kuti kana ndikazvifunga ka hope hadzui because unotaura kuti pai asi ndakabuda sei pai ndakararama sei hope dzinoramba kuuya fanika mabhetros akupopiwa chinjobwani ndasiya imwe pane murungu ainzi beni kwabeni murungu uyu ndofunga angani nganga yechivana maiti ndida kutonoti muataki first time taida kunoataka umwe wedu akarumwa nenyoka zvatisina kumboona kuti aifamba usiku makilomita sipa pakarumwa nenyoka chibva tati withdraw asi chaiti saka takazonzwa nevanhu vagari veimomo ndakaoparitira kumachangana kazhinji nditudza kunzi aiwa angane ng'anga yaanayo yechivanhu saka zvakaita murungu ng'anga yacho akaiuraya futi gora racho rakatochirira kumad make imomo kuzoita mabarauta same thing takaenda chida kunoataka kembe mabarauta tamboyataka tichibva nemuguna rezho second tisati tambosvika takatanga kutumirwa zvimamotabhombo tatiri 300 hatinozokwanisa kuyataka tibva tangotenga tisiyanei nayo toenda ndopatakazonataka inonzi pashera yanga iri kembe yemarefugee ndingangoti kana ikipi because kwakune makipi about 4 pashera ukangamwa nganangumamwe asi ndomumafunga dzimwe nguva ukangamwa then matibi 1 matibi 2 anga ari machangana nemavhendo akasangana waiti kana umwe akakuwara ikoko waimunza medu ndisitatiri attachment yekubhodha isu tozoona unoenda kumozambique unotora zombo uchitakura munhu akakuwara uya unomusiya kumozambique uzotakurwa kuenda kubayira saka hondo yanga yakaoma mukoma yanga yakaoma zvekutoti inini chandinokurudzira kana hurumende dai ichitika isi tiri wapenyu
tichiona kamugugu kakanaka kokuti tisaita zvirwere zvebrain yaichionawo kamugugu kari naniwo it's okay hatisi kuda kuti tikuda zvakawanda asi ichiona zvakaita sevamwe vedu vani mune dzimwe nyika manext door munoziva mukaenda Namibia, South Africa, Mozambique vamwe vedu vari right stereki kudarika isisu iko zvino tichitambira $150 USA $150 oraiti iko zvinoona ipana maona vana vangani vari pano ndinosvika kupi nawo ndopa munozona tunotora zvikwereti kumafinance kuya mwedzi wapera usisina mari yacho nenge uchida kuti udye nevana ndio shuviro yangu basi iyoyo ende inini kutaura chokwadi pandakapinda mufurandi anamboita kumbodzoka kuriye chero pandakakuwara ndakarapirwa mufurandi nchingoenda mubhetoro kusvika sizifire pinda muassembly point. Assembly point, I was the first to pinda muassembly point kuti tonounganidza maboys kuti apinde muassembly point. Inini mkomanda wedu Willy Devetewe, inini top C Zogurwa ndio nina wana masamvwa Chenjirai tichatonga Vashko Marunzire jani futi mutakapinda tiri 6 chindi chinotorawo kumana kupinda muassembly point saka ndo dzandakapinda shamari yangu idzodzi anditi pane mamataura kuti bogara muri 1 for 2 days mairarama sei maidyei maida kupovha muchinodyera right andida kuudzai kuti muarea umuka tarisingadyi sadza mamusina sadza taidya nyama chete plus nchangu-pinda language imomo chichanga ndasingachigoni waiti ukasvika kana pane vasikana taigara nevasikana mabhesi vaitibikira ukaenda kune dzimwe mamwe mabhesi aiwa kune vabereki vazhinji vanga vatorwa waenda kumakipi hapana chandaidya hapana because mamusina chikafu chekuti unopiwa waiti ukasvika kuvasikana ndavalava chokudya vaikuudza kuti hatikutivi kuti hatikuzive saka unoshaya vanobvafunga kuti mutengesi pamwe utongoenda zvako pa 2 days ndakasafa zvekutoti ndatofunga kuti ndibire bhodhara pandakauya gona rezviwo rairwadza kuti ndiende kuMozambique bhesi rekumozambique pandakasvikira ndikambogarira wiki tiende zvangu kuti ndarasana nevamwe ndakutya kuti ukepichi kutengesa hazviite futi saka ndakazosangana nevamwe vangu vandandapinda navo vachienda kumberi language handisi kuigona gona rezviwo racho raityisa because nguva yemvura kana yana yemvura varungu zvimapondi zviye zvinomwa mvura zviya zvawaisa poison vamwe vaona mhuka dzakafa ichi ende ukaona musina zvinhu zvinofamba imomo musamwa mufa vanenge vakakanda poison because gona rezvo maigona kuita tiujeze kuti muri darike mvura tichibva muMozambique taifamba nekana tichienda taifamba tine zvigubhu zvedu zvemvura tichitoti limit takazopesera taakubira kuna Limpopo tikabira Limpopo pinda Mozambique because Limpopo taimudarika katatu tobira Limpopo nekumapylons aya emagetsi anoenda kuSouth Africa aya okuti anototyisa futi kudarika nepasipo because anenge achitotinhira zvokuti unomanzwa ari kunext week uri pana pachindoti achitinhira ndotosvika kuti saka rikadambuka pakungooma one time but akakusina izvozvo todarika toenda neroad yeMozambique tonodarika futi Limpopo tosvika kukempi taakuzoda kuenda mberi futi munodarika uku kwane mabridge ndopandati panoti pabharashi anenge ane bridge ipapo kwese kunokanga asina bridge apa kunokuti kamudarika unoitotya ngwena futi munobatirwa munhu achienda
but munenge muchitotaimira kana kuti taidarika Limpopo pasina mvura yakawanda todarika topinda neSouth todarika topinda Mozambique. Because I still remember pane reinforcement yedu yaibva kuEthiopia yakarasika direction yakabira Limpopo ikapinda neSouth. Makaita 3 days mabattle vachirwisana vakomana veEthiopia vazhinji vakapera imomo. Kwazongodarika platoon yapinda muLimpopo yapinda muZimbabwe ndo takazongoshanda navo. Vazhinji vakaurawa nemabhuni kuSouth Africa vanga varasika direction. Uyu murungu Ben mati aigara nen'anga. N'anga yacho akatoiuraya. Ndiye Ben akaiuraya. Zvazvanetsana papi manje. Akati unozomobilize ukavaudza kuti vazondiuraya. Mwana wake ainzi Adil. Mukamuitira ambush pana apa Beni mupurazi anga nepurazi rake remombe chete. Mukamuitira ambush kuti chibva kutoda kumurova. Anogona kusvika sezvakaita apa kana pakona apo wodzika wodza ufaya futi yake mudenga efeni yake pa wodzoka U10. Murungu yakanetsa. Asi nekufamba kwenguva vakomana vakazomuuraya. Asi ini ndanda kune imwe detachment. Vakomana vana Dzino vakazomuuraya. But pakaita big battle because Dzino akafirawo futi ipapo. Asi vakamuurayawo. Because aitotora masoja akachigara nawo payati pake. Vachipinda muzoni kuzotivhiringidza. Saka tikaona kuti nobeta kumuataka. But anga asingaurayiki nenyaya yemishonga yake. But at last pakaita mabattles nemasoja aripo. Ndege dzikauya vakomana vakafunga kutoti varume sacrifice kusvika vazomuuraya because aitopinda muconduct futi ndopa akafira. Na Dominic Chivende makagara mese kwenguva yakareba zvakaita sei? Nakomuri Dominic yanga iri member Central Committee. Ndakatanga kugara navo vachiri pakusi yavo yegeneral tiri kuNorth End kuHarare. Tiri kureva muri kuHondo. Ndakugara navo mandofunga it's about 2 months. Kusvika taita hondo yataatakwa yandikutaura yeLancaster yayi. Tikazovasiya nakwase vachibva takazotopinda navo kufront vachida kuona maoperations edu. Asi muzoni medu hatina kugara navo. Takavaperekedza kusvika kwaChivi ndokwava vakazongopesera kuHameni kuti vakazobuda nekupi kuti vadzoke kuMozambique. Mabata Kenny Williams. Maitaura naye kuti chii? Chirunguka taitaura naye kuti imimi wana Kenny Williams we are fighting you according to your zvamuri kuita but we don't kill. Takaenda newe kuMozambique. Tikaenda naye tikanomusiya kuMozambique izoenda kuBhaira kunosarenda kunana Mugabe. I understand kuti President Mugabe ndege yavakakwira vachiuya airport iye nevamwe sister kumalisti here kuMutare uko ndo vanhu vavakauya navo kuZimbabwe. Isusu hatina mbuya. Isusu zvataita kana tikakepicha chiro mutengesi hatiurayi taisarenda. Especially kana uri wechiduku. Handidi kukuudzai kuti kana pakatengeswa mwedu akafa uri 7 paipai. Mudhara akapfurwa ndihouse boy anga akutiza. Garden boy hatina kumupfura. Tikamutora tikaenda naye musi wa 25 December. Tikamuti tikatuma makomrades atatinawo tikaenda naye kupi kureserve kuzoni aende kuMozambique. Munoziva kuti kune vamwe vatakakepicha takapinda muNational Army atova mashefu. Anotonyeperai vamakakepicha ndikataura mazita. Hamzataure mazita. Azvizoita ba. Anga atova izvozvi anga ari staff sergeant pandakamusiya ava captain.
tikanetsana paparade auna kucleana chombo ndikamuti asi unoziva ka shefu wangu dai ndakaziva paya ndakakura vakomana vechindevere taiva paparade pakatozvikanzi tapedza parade dai vakauraya munhu uyu ndikati singaurayi ndikaendeswa kuna shefu naparade master kunzi anetsana nashefu wako ndikatsanangurira shefu wedu anga ari vechindevere ndikamutsanangurira history yese zvikanzi hapana nyaya get out makambata sei vanga vakagadha chiingi pamugoti anga ari musoja wakasimithi vanga vari 7 saka rakavabata ndikati sara ndaipfuti dzenyu ndikati vapfutidza handi kune mashefu edu ndikavasaenda kumashefu edu ava ndovanga vakagadha pamugoti apa vanoziva kuti tinodarika tichimwa mvura ka ndikanzi no problem right one musection ndainawo kumozambique yatiurai asi takazosangana kunational army ndikamuziva ndikati iwe uchiri kundiziva here ndiwe rexika ndikati saka okay tavamwe chete muarmy no problem tiri ku4 brigade patakanetsana akabva apostora kumechanized ekuinkomo tikanosangana futi ikoko tapostirwawo ikoko futi zvekutoti pasina zvekunetsana tikasangana rex uya kuno toenda tiri kumesi ndanga ndaasajeniwo manje but yanga atova sergeant major uzosvika aita captain ndakatongomusewo zvakadero ndichizoritaya zvangu saka keni maifamba naye aidyei noti arungu akatoziva kuti chikafu chavo zvataidyawo taingomutidya achidya sadza redu iro hatingagomutidyi chii tikakwanisa kuredha kumashopu tawana madrinks nechingwa mabhanzi tinomupa keni williams zvekutoti kana dai ari mupenyu izvezvizvi ndicomrade nozi takaenda naye mozambique akavanzi ainawo comrade saka naye ari mupenyu izvezvi ndicomrade baba wake ndoanga nemani yepangani maine yekufilapusi ndopatakamubatira ikoko hakuna anoramba hai mujibha wamakabuda naye ainzani zita rake rokumushanjazvi but izvozvi ndicomrade wofuti ndicomrade wofuti handichazivi zvangu paniki pamusume takatora mastudents about 100 something tikaenda navo tikazonwapa vakomana kuchikombedzi tiendai navo kumozambique anga ari maform 4 nemaform 6 makasvika mukati aiwa takangovabata tikati ivo oga vakatovolondia kuti uda kuenda kuhondo kati handei vakavolondia kuti kuma 100 something tikaenda navo but I still remember pane one akarwara munzira tikamuiga magezani takamusiya pane vamwe madhara kuti uyu atadza kufamba ari kurwara pamudhara enzi muhlava but the following day tikati tonoona murwere wedu zvikanzi afa tikamutakura tikanomuiga mubako tikati hapana chikuita arwara zvake but tasingazivi manje vabereki vake kana zita rake asi makangovika akadaro tangovika takati nokuti vazhinji taishandisa mazita emusango kana hauzivi kuti anobva kupi ndakasvirwa natambaineni tambainei zita rekuondoka here ndiyanga ari section security wangu taiti seguranza but uye akafira mumozambique tambaineni akafa nenharo dzake aida zvivasikana too much ndichimutaurira kuti unoziva system yauri kuitai vabereki vedu akatitaura kuti kana wakabata pfuti uri muvhimi siyana nezvauri kuita izvi handisi kutambira mari kainonditaurira izvozvo bcause ndaiva mudiki kwaari asi panyembedze kuti ndisection kumanda ndaiva mukuru but anga ane nharo unotaurira izvozvo ndikutambira mari here ndine pensheni siyana nei ndikati ndakasiyana nazvo takapinda mozambique tatodarika mamani field zvese tasvika padhemu raicherwa mvura nemakamarada saka nyota manje
tikatoita 2 kuenda kunomwa mvura kati 2 endai masvika manomwa chiendai motora maposition kumhiri uko chiona kuti hakuna chi alright wamwa 2 waenda wamwe 2 chiendai wamwa 2 waenda isuo 2 tatiri 7 inini nomwe 2 taenda tamwa tabira ta 6 ava 2 tatiri 8 2 iwawo tamba ini jese kuranza neumwaka pakarira nyere 1 just 1 yake chete ngote pa munhu game uya ana usomwa mvura ibva agepa tikati asviti futi yabva unozoti pakarira nyere 1 aunyatsounzwa kuti yabva nekupi ngati tendereri pademo apa yabva kupi akaiwa akabva waridza nyere wachibva kutiza tikatora mumwe wedu tikanoenda mubako mumwena wegwerekweto yangu kamfusire imo taenda tichisvika pakembi yemagamarata paigara makomoredzi edu aichengeta zvombo tikavaudza kuti ndozoitika magamarata vakaenda kunotenderera zvikanzi tangoona jombo dzatiza ndidzo ipamhiri apa kurudisha uko ndovanenge vapfura munhu tamungomuchengeta vamugomba azvapera tikaitawo 2 days tatakura zvombo zvedu tinobva tadzoka chinopawo ripoti kwatakabva ndo zvakaitika anyway apa nekutamba ihondoka nekutaura kwamaita nemabattles amaita kuti pazuva kana pasvondo maita mabattles asingaperi mabara maya wana kupi ndikuudzai kuti taenda section yega yega yaenda kuMozambique kunotakura nyere nekuti kasha iya inopinda 700 rounds taenda kunotakura mashells emota 60 mota 8 taitakura munhu pamunhu aitakura 2 nenyere mbichana because anorema anenge akakura ma60 ndo anenge ari madiki munhu aigona kutakura 4 asi makasha nyere kana tiri 9 taigona kutakura makasha enyere kana 5 tosvika tonochengeta musango imwe section inoendawo futi kana munosangana nayo inoitakura tichengeta saka manhiki edu ataifamba nawo magazini enyere aya chimunhu aitakura 4-5 pafuti because anopinda 30 saka kana ari 40 tongoti 260 120 ari 4 180 ne5 ako saka ningi iye akasha imwe chete pa 700 munogona kuloda muri 3 1 3 6 imwe muipedzi taifusira kuchengeta tikabva kunoridza uko tinodzoka zvefuti tinoloda pamwe hauridzi kuti anopera because 1978 ndipo patakanyanya kuita mapetrus akawanda nokuti mamapinda reinforcement yekusouth iyaya saka taigona kuridza 3 petrus a day tichinoloda kana nyeri dzakupera imwe section kuti ngaiende kunotakura zvombo kuMozambique ichienda chidzoka iyo yopindawo sara iri mufield imwe section ichiendawo si tozati vanzoita mataura nezvevatengesi iyo garden boy nahouse boy ndivapo zvakare vabereki vamunoti kana makagara nhasi munovarangarira kuti uyu mubereki kana kuti mhuri yakanga ine ushingi haina kutengesa ende yaisapota magandanga mwana wevu mazezani mandatanga kuopareta magezani paiva nomudharaidzi mukaradhi kana mwana wake takatozomutora kuenda naye kuassembly point noumwe mufana wainzi takamupa zita rokuti double fire machanga nawo vabereki vake very honest nokuti vakaramba kuenda kumakipi tinogara muchibikira vana vedu nana chinjobwani nana muhlawa andikutaura vakaramba kuenda kumakipi nevana vavo vazhinji vasikana vateve navo vane mazita avo echindevere echichanganaka vana njakeni vana makanani vana muhlawa vana
about 6 mazita acho. Vakaramba kuenda kumakipi. Saka ndiwo waitibikira. Ende waibika nosadza. Ng'ombe taiura, ng'ombe dzanga wasitirandidika. Saka taingoti taiuraya ng'ombe. Tiuraya ng'ombe tivhiya toapa. Kuti nyama ubikira ndiwo chikafu chedu. Ikananikwa inodzurwa kuita minzi miti. Kana yakaoma. Kana wachunza nyama iyoyo. Yauya iri mbiya dzemadhaka kwete mapureti. Ndio mazvaishandisa. Mbiya dzati dzemadhaka dzedzi. Kunouya yakaita minzi miti yakadzurwa kuzoita fresh. Inenge ichangourawa. Wotopuwa mudhima. Tine vakomana vanenge vakagara section hapo 2. Taiti ndiwo pakitchen vanodishira maboys. Takagara 2 masection mumapost wokudhishirai motodya. Maitodya kuisiya. Mwozi waitobika yakawanda. Then unana mberengwa kwandakati garei. Kune vanhu vataitouimba. Wana mutara ona Zibanga. Zibanga ngani mabusiness. Aitoti kana hodha zvinosaka kuti munoda hembe unokutengerai majini achikupai. Kuzoita wana Shumba imwe ina akatondivinga ndiri kugweru. Muning'ina wacho taiva tesekondo. Achiuya kuona muning'ina wacho ndobva ndanzoona Rex. Tichienda kuma assembly point. Ndanga takachengeta 21 pairs dzemafama shoes nemajini. Yanga ari mukuru wemujibha. Ndamti Shumba imwe tora zvinhu zveshe zvikanoda kupa umwe wako zvapa. Sitakaenda kwa assembly point. Nana Mike. Wana Mike kukumberengwa. Wana Mike manje vanga vane problem kuba maboys mbanje. Takasiyana ka. Kuna umwe aifarira. Ezi inda izitafonjika chaiyo. Vamwe aifarira izvozvo. Doro ndasingabati. Vamwe machefu aifarira zvedoro. Vamwe aifarira zvevasikana. Saka tangosiyana maitiro edu. Muri kumachangana. Maimboona nguva here yekuenda kunoita matare nemasvikiro echichangana? Handidi kunyepa. Matare emasvikiro echichangana handina kumboenda kubai. Asi kuti masabhuku acho totaenda kunotaura nawo. Kuti imimi nokuti language haimbotinetsa. Asi ndakasvika pokutaura nayo. Muchitaurira kuti zvakadai. Fanira makomanda kutaura kuti kunana Chilumwe ndokwaigara masvikiro awo. Zita racho Chilumwe aitwa zita rematare awo emasvikiro awo. Imi masabhuku kana maenda munotaura kuti tine vana vari muno. Vana vane chinangwa chakadai. Ndisiku yako disturb upenyu hwenyu kana kuuraya munhu kana kudini. Isisu tine chinangwa chokuti varungu ivo vaiti tubhunu palanguage yavo. Ndo atoda kuzama kuti varegere kutiita zvatiri kuita. One magere amakaita muno. Hamuna kana zvibhorani, hamuna kana zvikoro, ende for sure. Ndo zvatoda kutiwo kuti vana venyu vaitewo ruzivo, vadzidzewo, muitewo mashops, muitewo mabusinessmen. Ndiyani hamuna. Saka tisikuda utongi hwavo vanhu avo. Nei kumapurazi uko havakude. Saka ivo ndo vaigona kuzoenda kunotaura nematare avo. Isisu akashoma nenyaya yekuti language yaitinetsa. Saka vadzoka pane rimwe mashoko avaizodza kuti midzimu yekunouya ati musaite zvakati. Aiwa, itaura kuti vana carry on nehondo, no problem. Tinobatsirana. Isu tikaudzwa kudero tatusimbiswa hondo ngaichitsva. Saka pasina problem. Because area yemachangano kuyanga yakati chikombedzi yese start nemagezani. Kuzita mwedu wanga uri masuku. Wamwedu wanga uri matibi1, matibi2. Kuzoita Chapfuchi iri pakati peroad yeGwanda
nerutenga chapfuche kuita chifumira takuenda chitaudzi amavhenda manjawo anenge amavhenda isawo saka kwakune vamwe do variko kuti taitana madetachment detachment inenge nakomanda vayo ndosati takaita asi taiti kana taidyidzana kana avo vari kumusoro kuvapererwa nenyere isitiri kundo kudhuze mwewe matito apa wodzokera woenda isusu totuma kana platoon inenge nemasection awa matatu yese platoon ngaende kunotora zombo youya nezombo avo vakapererwa vari kure vanotorawo mati tichiwapa izvataita madzoka kuhondo muri kuma-assembly point wemhuri kubva kumudzi wamakatanga kuonana naye ndiani ende makaonana kupi? Inini ndiri ma-assembly point kwakauya mukoma mwana wako wababa mudiki wekunyanga ende paakauya anga anyora tsamba munin'ina we ini hatasingazivani saka tsamba yakasvika kuti munokwira bhazi so musvika kugwanda kana kuti kubulawayo mukwira mabhazi muti pasezani mission mudzika ipapo modzika moenda pa-assembly point saka paakasvika mukoma ini ndiye vandaiziva ainzi Joseph Kadiki iye aisenzera kumavhende kuchangani ndokwaakazotoroora futi saka ndobva ndati kugedhuku kune munhu abva kunyanga ruda kuona Joseph Kadiki ndeupiko abva kunyanga saka ndati ndonomubvunza ndiri kunyanga munobva ati papi ndikuona munhu andakudza ndakaita stand for pakasozo kunyanga saka ndaimuzivawo ndobva naona ariye uri kutsvaga ndikunozwa ndiri kutsvaga kamufana kadiki ndikati kadiki ndiri ngonzwa zita but handinyatsokumziva because taisiyana macompanies tabva tapinda mukati apinzwa tanomutsvaga amuona kuiwe Joseph ndozvina kunditaura zvanzi mukomanda handisingambozivi kuti muri munowo futi ndikati tasangana paya ndibva ndanyora tsamba yangu akaita 2 days ndikati tsamba iyi mari iyi ukwira bhazi uenda straight kwamutoko kuna ana mudhara zvanzi aiva ndokuziva unoapa tsamba kuti ndasangana nemwana wenyu mukomana amupenyu ari kuzezana kumavhenda uko ndozvakaitika tichibva ipapo ndobva taenda kupi ndakazobva ipapo ndobva ndatorwa kuenda number 1 Grace kumba kwaigara Inosingala ndikabva ipapo ndobva ndatorwa futi unzi ndiende kumba kwaigara vaMuzenda kuNorth End ndokwandaiti kuna vachivenga nana Tondera nyika ngari secretary provincial commander weManika ndobva ndazonotsvaga vazukuru munin'ina wangu ndambata nevazukuru ndobva ndavapa mari ndikati endai munopa mai nababa kuti sekuru ari right ndapa muzukuru mwana wasisi akaenda zvisho akanowataurira kuti ndasangana nasekuru wandipa mari kunzi mushandisewo zvamunembina fine ndokubva ndazokumbira time yekuti ndiende kumusha kunoona vabereki ndikaenda kunoona vabereki vakaitawo chivanhu chinodiwa chokumbonogezeswa semunhu ari kubva muhondo musango vakabika doro 7 days yavo tikanzi ngatiite zvakadai ndikaita zvana mudhara zvavanga vataurawo tikagadzirirwa zvese vanhu vakamwa doro ravo tikapedza kunzi aiwa zvapera ndadzokera ndandaigara kusvika ndazonzi national army handiti ndazaona chiti mune fragment iri muthai muhipo panguva yese yamakashanda kuarmy ndizoti zvakaitika nguva yehondo mune here kuwana mukana wekumboenda kana chiremba kana ivi muarmy kana kuti rione kunzi ringabviswe kana zvakatsiya ndakaenda zvikanzi riri deep saka kuti tiite operation hazviiti because I was very physical yandiri PTI kai physical training instructor pa 6th brigade first intake yeZimbabwe akabviswa ndo aindirwadza asi iri manje rakapinda mukati riri munyama chaimo but rinotondirwadza nenguva iri kure izi kana pataita ma instruction ma physics yekumanya dzimwe nguva mangwana ndomukare mukumbura irawo mari chirwadza
saka ndamboenda kuti nobviso panaka nditi ukaona rikanoparetwa futi pangu dzinogona kuafekta nekuti wakura ngatichingogara rakadaro kana izvozvi asi kundirwadza ba unless neimwe nguva unongonzwa gumbo richingoita sei rakaremara rakakuwa ndichimbokamhina asi zvinopera. Tinopedza program yezara nhasi message yamungade kusiyira kumakomrades mamakarwa nawo vabereki nana Mujibha nana Chimbwido vamakashanda nawo ndeyekuti chini? Ningati vana Mujibha vandakashanda nawo ndisingaziva vamwe kuti vachiri vapenyu here mostly vana Shumba imwe nekamwe kamufana kekumberengwako kana kuti iyo Shumba imwe ndiyo kumberengwa futi mufana uyu navana Chimbwido vandakashanda nawo ndini Rex Sivanda takashanda tosimune zvakanaka ende ndinozvitenda ndozvikurudzira navabereki vana Zibanga vana waitisapota chaizvo kutipa hembe nezvimwe zvinhu nechikafu ende pabhesi ravo taitoriti chicken base zvitaidya nyama kwazvo ipapo zvechicken kuzoti vandakarwa nawo Comrade Willy Deveteve ndiaJosephat Shumba vana Semunjoma ndiziva nachenjera tichatonga uchiri vapenyu here nana ukwana vane mabhizinesi avo unoziva kwaukangamwa mazita avo nana Tafire Nyika wakati one day ana Kiswero apa uyo ndiya mashist weprovince chairman vanonzi Matengo ainzi Kiswero takashanda tese nana Makanganyuchi kana ari vapenyu vanobva Marusapi ndikakuti wakawanda naiwo shefu wangu na shefu wangu Dominic Chinenge nesekretary wawainzi Show kana achizokwanisa kunzwa message ayo ndinotenda ndichiri mupenyu wangu ndangozvitumbira wangu kunoko macheke ndinogara macheke pa250 Nyazema ndopa ndiri wangu nemhuri yangu ndine vana 5 sofa ndakarora Bulawayo mukadzi wangu ndekubulawayo ndiri pano nemudzimai wangu nevana vangu 5 exactly ndofunga ndiyo message yandingapa kune vamwe ngatiti makagara naDominic Chivende musenge magarira atakaita takatarisana naye nyaya yamukatange kutaura ndeyekuti chii? Nyaya ndakatanga kutaura naChef Dominic Chinenge ndeyekuti chef tauya kotora reinforcement reinforcement yataida kutora ndeyevanhukadzi taivati maDavid musango vasikana yokuti takure zvombo sinzi mashefu ari kuwana president vari kuenda kuLancaster toda kuvaratidza kuti isisi tinorwa toda kuataka makembi evarungu emasoja avo kana vachibuditsa maredhiyo ikokoko vaone kuti hatina kukurirwa hondo basi tiri kuvakurira voraiti vafana no problem ndokuzivai kuti reinforcement after 2-3 days inenge yauya saka reinforcement yakasira kuatakwa nevarungu saka paatakwa reinforcement haichakwanisi kuuya ndokubva yambomira yakamira kudai tikati takutodzoka sinzi wasainira nasizifa yakawo takudzokera kuFrandi tibva tatodzokera ndio nyaya yakaitikeyo aya ndinotenda ndinotenda marinzwa gamba rehondo yerusununguko Comrade Rex Sivanda kutaura kuno kugara kwese kwataita neupenyu hwavo manzwa vachitaura kuti vanotone fragment rekuhondo ravari kutogara naro ravati aiwa ndakazonzi nekukura kwandaita chiregai
riripo, nekuti mukada kuribvisa aiwa zvinogona kuzoenda nepamwe. Upenyu hwavo kutaura kuno kuti segamba rehondo riri kutorarama nechivanga nechironda chehondo yerusununguko. Manzwa basa ravakaita kubva kumudzi vachikrosa pavakatanga kusangana nemakomrades vachienda kuMozambique, training yavo nekuzopinda kufrandi nekwese kwavakafamba nekwese kwavakarwa vari nemabattles avataura kuti nedzimwe dzenguva even pazuva ranhasi ndikafunga ndinogona kana kutanga kutochema, uye zvakare handizive kuti ndakapona sei. Vativo nzvimbo yavanonyatsorangarira kumachangano uku, kunyange zvayo language yainetsa asi vakararama. Vataura makomrades avakarwa nawo, kana muri kuona chirongwa chinechi mine shungu yekuti aiwa inini naComrade Rex takafamba tiri tese, uyaiwo ndikuudzei mararamiro ataita nemurume wamataura naye uyu, tibatei tinoya ikoko. Tiri kuno kumacheke. On behalf of our camera person Vongai Kawa, the producer of the program Frengo Esere, my name is Robert Tapmane from Macheke, Mashonaland East Province. For now it's bye-bye. Keep watching the program The Forgotten Veterans.
makomo yewondo avakaimanya taigara mumakomo yewondo avakaimanya vakomana vasikana magorira mumakomo avakaimanya For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.